Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavenekwa chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, aiwaka mutsvagurudzo nemukuongorora nemukuita dzombongororo kuda kuziva kuti ko munhu waMwari akambobva kupi, zvakatanga sei, chii chakaitika. Aiwa ndamba ndasangana nenyaya hombe, nyaya yandivhundutsa kuti ko munhu waMwari zita rake chairo haripo paindaneti, rinotonetsa kuwana. But sezvamunoziva pachitubu ndo pane information yese. Aiwa tatsvaga, tikadhiga, tikachera kusvikira tamubata mukomana .com. Hey, mawani ndo zvatinoita panapa. Ndo basa redu, ndo zvatinomukira tichigezera izvozvo handitika. Saka ndoda kuti ndikuratidzei kuti muprofita wenyu, papa venyu vakabva kupi, vakaita sei kuti vazosvika pavari muzuva ranhasi. Mawana saka ndoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo idzo dziri apo pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Tisakanganwe nhasi manheru na8 o'clock. Aiwa tine a new program yatiri kuti today's church, kereke yanhasi, apo patee tichiongorora, tichikompea kuti chechi yakare nechechi yanhasi zvasiyana papi, chii chiri kumboitika. Saka ndina bishop vangu, Bishop Nyamakanga, vachitaurawo maonero avo nemafungiro avo, and the program is open for everyone. Kana wafungawo kuti ndoramboendawo pachechi yanhasi apa ndimbonotaurawo, unongondibata, namba dzangu ndidzodzo handitika. Saka ndisingatambise nguva, ndisandapinda munyaya yangu yandiri kufambira zvamanje manje yamukoma Prophet Dotcom. Mawani ndiri kuti kana uchida kuvhura kambani uri mugari wemuSouth Africa usina permit, bata mukomana vakuitire chi nyaya dzacho handitika. Aiwa nyaya idzi vanoita sei, vanodzifambira. Then at the same time tiri kuti izvoni kana uchida futi kuvhura a bank account uri mugari wemuSouth Africa, bata futi chi Michael anoita sei, anofambira nyaya dzacho handitika. Namba dzake ndo dzirapo. Mongoti aiwa tabva nekuna DJ Holly, vati ndo unoita sei, ndo uri kuita sei, uri kufambira nyaya dzacho idzi. Mawana saka rega tijambire munyaya tione kuti Prophet Fred, Prophet Fred kwete, Prophet Miracle Paul vanombonzani uyezve vakabva kupi, chii chakazoitika. Mawani panapa ndine mufananidzo yandinayo yandoda kuti ndikuratidzei. First I'm gonna show you those images. Once you see the images, pekutanga taimboisana naro nevakomana, vamwe vachiti ndiye, vamwe vachiti hasiriye, vamwe vachiti ndiye, vamwe vachiti hasiriye. But ndazoitawo dzombongororo yangu, research yangu, ndikaona kuti mukomana anenge iye. Mukutsvagurudza futi mandatozoona kuti aiwa ndiye mukomana uyu. Right, panapa I've got two images amuri kuona ayo ari apo ayo ndo ma-images aripo. Saka uyo ane sutu uyo muri kumuziva mese, ane sutu uyo ndiye akunzi Miracle Paul. Miracle ani Paul. But kudhara aimbonzani, kudhara aimbonzani apo paside apo pane uyo ane jacket upo ainzi Tendai Chipara, Tendai Chipara. Aiita nezvei mukomana uyu, aimboita nezvei, ende chii chakazoita kuti asiye zvaaiita azoita sei, azopinda munyaya yekereke. Aiwa kamukomana uyu zita rake raaishandisa ainzi iye ani Dotcom. Mukomana aiita zvekuimba,
achirova sungura. Aiwa, sungura yairova yanga iri sungura chaiyo chaiyo, sungura yekumberi mberi chaiyo chaiyo. Handiti ndo pamuri kuona apa muna 2014 akazodecide kuti aiwa aari ndisiyane nazvo izvi zvesungura izvi hazvisi kubhadhara, ndiite sei ndisiyirewo mufana wangu Jimalo James asara achiita sei achirova. Handitika saka that was Newsday muna 2014 ndobepa iro screenshot riri apo iro riri kutaura kuti Chipara's brother takes over band. Let me just make it big so that we can all see kuti kana takuerenga musazoti aiwa aiverenga zvinhu zvemusoro wake munyasozviita sei kuzvionera mega. Saka apo zviri kunzi James Chipara, the young brother of former Sungura artist Tendai, who was known as Dotcom on the local showbiz scene, has taken over the leadership of Ramangwana Musica after his sibling quits music to pursue what he calls a divine calling. Akasiya music muna 2014 mkomana, but aiwa ini ndakuita sei ndakumbofambira zvangu chitendero ndafonerwa hama mawani rikati pinde pane imwe tuone kuti inyaya ndeyechokwadi here kana kuti yanga iri yekunyeba. Herald vayanyora futi the same story chitaura mukomana muri kumuona ndiye mukomana Tendai Dotcom ndiye akuzviti Miracle Paul mazuva ano. Rikati daiso munyasokudza chinyasoverenga tichiita sei tichionesana. Zvikanzi Dotcom ndo yari pazasi pepicture apo. Zvikanzi popular Sungura sensation Dotcom, whose real name Tendai Chipara, is traded his guitar for the Bible. Chipara, together with the Prophet Abel Mutumwa, are running the church called New Revelation Apostolic Church. Ndiye mkomanani Dotcom uyo. Herald yakazvitaura kuti aiwa kamukomana akuita sei asiya gitari vaachinjanisa nebhaibheri akumhanya zveshoko raMwari. Chinova icho chinhu chakanaka, handisi kushora, handisi kuita sei, I'm just giving you a background yekuti munzwisise kuti aiwa munhu waMwari akabva kupi, because information is very difficult to find online. Even ukaenda paGoogle ukanosecha kuti Prophet Miracle Paul real name haufa wakaiwana haibude, masearch engines ese haisi kubuda, but isusu taita sei tadzika tikaona kuti aiwa Dotcom anga aripo mukomana. Dotcom aitoita zvinhu zvake. Sungura musician Dotcom quits, ndo avo Prophet Miracle Paul Tendai Blatindo ndo rake rekuberekwa repachitupa. Exactly. Saka ndikada kukuratidza ma screenshots of some of the songs aiita mukomana uyu, and then I will read. Okay, before I get into the screenshots, let me just read something for you here. Let me just make it big so that you can see. Okay, let's go for screenshots first so that zvinozomeka sense zvandoda kutaura after. Screenshots first, muzvionere mega kuti konhai papa vedu vaitorova sungura inonakidza kudaro. I was going to play this music but nenyaya yemacopyrights nechichichi handangosiyana nazvo. So that's the screenshot. Tendai Dotcom Chipara uyo arapoyo ndiye mukomana Miracle Paul papa vekuchechi kwenyu. Ndokwavakabva nako uko vachiita sei vachirova magitare. Aiwa ukanzwa music yacho yavairova ipapo baba aiwa music yemashuwa baba, music yemashuwa. Saka kuna vanoda kuzononzwa zvavo music, endai mongonotsvaga Tendai Dotcom Chipara moona zvenyu Prophet vachiita sei vachiita zvinhu zvavo. Ndiye mukomana uyo arapa. I'm not saying it's bad, I'm not saying anything bad about it, I'm just giving you the information so that you know. Kana iro bhaibheri rinototaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo. So let me show you another screenshot
muzvionere mega. Aiwa angomana yerwa zvake sungura yakaipa, sungura yemhando yepamusoro, sungura yemhando chaiyo chaiyo baba. Aiwa mawani chaiyo chaiyo. Saka chii chakazoitika, akabva kupi mukomana uyu, chii chakambonyatsotora nzvimbo, right? Looking at Chipara, vakaenda kuNigeria, vanosangana nani na TB Joshua. Ivo varikutaura kuti vainopiwa matips eministry. Musame article iyoyo yeHerald inotaura ichiti Chipara, who has been in Nigeria for the last 3 weeks, said he had visited TB Joshua for some tips on the ministry. Ndisozvo nyaya TB Joshua haina secret iyi. Makaona Al Jazeera yakabuditsa zvinhu zvikaenda pachena bvu. Ameno kuti isusu kanda kuzongoya nazvo tinongoya tokuratidza zvakwauri, ukada kuzvibhilivha ukasada kuzvibhilivha, but information unenge wanayo, unenge wakuziva kuti ndokwakabva munhu waMwari uko, ndozviri kuitika izvi, zvakamira so. Aiwa, hapana patishore munhu, tongokupa information. Waita sei? Nazvako handitika. Zvikanzi, I'm ready to commission God's work. I visited Pastor TB Joshua for some knowledge on Christian ministry and received some prayers, he said. Ndozvo vakataura baba. Vakati aiwa ndamboenda kunoita sei? Kunotsvaga matips. Vapiwa munyengetero. TB Joshua tinomuziva tese. TB Joshua basa rake tinoriziva. TB Joshua aizadza, mwana wake futi uyu ari kuzadza. Saka iwewo semunhu, sedunga munhu, chizvibvunza iwewe pauri ipapapa kuti nenyaya dzese dzakataurwa dzaTB Joshua padocumentary reAl Jazeera ainyeberwa. Nenyaya dzese dzakataurwa dzamagaya, spiritual son waTB Joshua, ainyeberwa. Nenyaya dzese dziri kutaurwa about Apostle Miracle Paul, vari kunyeberwa. Amen. Ini ndangoya kuti ndikuratidzei, muzvionere, muzvinzwire mega kuti aiwa mukomana airova magitare esungura, uye zita rake chairo repachitupa rekuzvarwa naro anonzi Tendai Chipara. Handitika ndo zita rake chairo iroro, Tendai Chipara. Ndo zita rake chairo iroro, handitika. Saka Dotcom ndo rairovesa naro magitare. Pana patinouya totsvaga zvakavanzika, zvakadzikadzika tokupai. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, ndingokuti thank you for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu idzo ndodziri apo. Kana une business raunaro rauda kuti tishambadzwe, ndibate futi pasame namba ipapo, handitika. Saka ndikandi bye. Tosangana mu video rinotera, tosangana na 8 o'clock.